Panguva ino vanatatenda mavetera vari kuonekwa pamwe chete nana Mutsvangwa kuti these guys aiwa vari kukambenera mutungamiri wenyika for 2030. Vari kuonekwa kunzi vari kufamba kwese kwese aiwa vachiita aiwa mapresidential input schemes, angava madonations kana ma4ED campaigns. Panguva ino zvichanyatso kuonekwa kunzi this is a clear campaign avo kunyatso kukambenera mutungamiri wenyika for 2030. Saka mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa this move iri kuonekwa kunzi ine munhu pasi noda kuti these guys who are being sent to campaign for the leader panguva ine vari kuonekwa kunzi ndo vari kunyatso kuita corruption, ndo vari kunyatso kutora the taxpayers money achitora maresources enyika. Ndobva subscribe or like on the bell icon. Tinapenda kukunurwa muposta mapictures amuri kuona awa anatatenda mavetera aiwa vana Mutsvangwa muri kuona avo nemapictures amuri kuona omudanyura achiti yesterday honorable Tarina Mavetera, the national chairperson of the Young Women for ED, graced the victory celebrations hosted by Young Women for ED, Manicaland Provincial Chair, Honorable Kudalande. The gathering showcased the passion and commitment of young women who stand firmly behind the ZANU-PF party and our visionary leader, President Comrade Dr. Idi Mnangagwa, as we push forward together towards the goal of Vision 2030. Ndo mashoko ari kuda panguva ine kuti aiwa ajenda yavo yakanaka ku 2030, ndo kune ajenda yavo, hapana zvimwe zvavari kufokasa nazvo. They want aiwa to manipulate the constitution aiwa and to violate it, vachiuya vachiextenda their term beyond 2028. This move iri kuonekwa kunzi yakondemewa naRigwenoso Nchamisa. Tona the standard also expose also this move our Guru Rigwenoso Nchamisa achachiti I'm not going to tolerate this nonsense today to the regime yokuya panguva ine vachiviolate kodzero dzevanhu. Imboti dzemafunguro eimoti kudipa musoro pechitiko ichi aiwa chinozoonekwa kunzi aiwa charambwa nenyika yose. Bila comment section medu dzamafunguro enyu, subscribe or like, hit on the bell icon.